Kumashuro kwa mai wedu wasati watombororwa. Takanzwa nhoroondo yekuti baba kubhohera wakambingwa ine wakamborora umwe mukadzi akanga ari wekubhohera here. Okay. Anonzi akatoitawo wana 2. Alright. Dzimwe nguva pamwe wana ava vamwe vari kutotambudzikawo vari kutotadza kuziva kuti dzinza ravo riri kupi, vamwe wavo vari kupi, chii chakazoitika nababa wavo. Ichokwadi. Saka kana vari kutinzwawo dzimwe nguva vanogona kubatsirikawo, pamwe baba ndokwavakadzokera, you never know. Kana ivo pamwe vari kutotambudzikawo kuti vanotangira papi. Saka baba wedu isusu wainzi Divas Chinyama. Okay. Yeah. Panonzi wakaita mwana ainzi Take Sure neumwe zita rekuti Take Sure iroro ndo rakazotera rikazotumidzwa futi pane uyu anonzi Take Sure. Alright, anonzi Take Sure. Kureva kuti wanga ine ndangariro dzemwana uyu. Wakasiya kwe. Saka Take Sure Chinyama. Okay. Yeah. Then pano umwe wacho musikana ainzi anonzi Rosina. Rosina ndo rakanga riri zita rambuya wedu wakazvara baba. Okay. Then kana kuine kwawakaenda baba, kana kuti kuine kwawakanoita mhuri, mhuri yacho kana vaiziva zita rababa wavo kuti Divas Chinyama Muera Mhofu aibva kwaRusape, ichokwadi, vanogona kubatsirikawo wakatangawo pamwe wane information, pamwe wakafira ikoko wakatowigwa ikoko. Ndizvozvo. You never know kuti zvii zvakaitika. Wangatibatsirawo kuti munhu amuri kutsvaga uyu ndibaba wedu. Then totangira ipapo isu tingafarawo zvakare kusanganawo nehama dzedu idzodzo vanenge vari vanin'ina wedu kana hanzvadzi dzedu. Yeah, sure. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So rega nditore mukana uno wekukutendai nekuramba muchititsigira pachirongwa chedu chatiri kuita misi nenguva mwana anoda kuziva dzinza rake. Tinokutendai. Mamwe mazano ndimi muri kutipa, zvakawanda ndimi munenge muchitiudza kuti patasvika apa ngatidai, patasvika apa ngatidai. Izvozvo zvega zvinoita kuti tikutendei nebasa guru ramuri kubata. Ndosaka ndichitaura kuti chirongwa chino hachisi chedu tega, asi kuti tiri kubatsirana nemi senyika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Chirongwa ichocho ndo chatigadzika zvakare pano. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndofunga mukatarisa panapa munogona kushamisika kuti ko paita dare here. Ndine varume vandakagara navo panapa ava. So wane nhoroondo yavo yatiri kuda kuti titeerere, tinzwe, kana tichinge tanzwa, kana tichinge tichiziva, tokwanisawo kuvabatsira kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, ndokutendai. Hatidi kupedza nguva, regai tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere. Alright, madzishe makadi. Aiwa, tinofara kuri sei kunoko? Kuri right. Handitika. Right, aiwa, tinotenda. Saka so tauya nhasi kuti mumbotitsanangudzirawo nhoroondo yenyu zvichida pamwe Mwari anogona kupindirawo nepamwe tikabatsirika. So nhoroondo yenyu yatigadzika panapa zvakamira sei nhasi? Ndiani ari kutanga kutaura? Saka so zvakangokosha ndezvekungotiwo mugona kutaura zita renyu, utaura zita rawo, utaura zita rawo, topfuurira mberi. Ini ndinoitwa Tondera Chinyama. Alright. Ini ndinoitwa Temba Chinyama. Okay. Ndinoitwa Take Sure Chinyama. Alright. Aiwa, tinotenda. So chimbotiudzai nhoroondo yamunoziva kuti zvakamira sei. Alright. Ndingangoti pamusoro yemhuri yeZimbabwe. Isusu tine situation yatinayo. Chokwadi. Tinoda kutenda mukoma Tichkach, tinofollowa tichiona program, tichiona umwe achibatsirika nenhau dzemadzinza idzodzidzi. Sure. Mwana anoda kuziva dzinza rake. So isu takangoona zvakakodzera tikati regai timbotsvagawo murume wedzi dzimwe nguva tingabatsirike. Sure. Tine same situation yakangodaro daro nedzamuri kusangana nadzo. Sure. So nyaya yedu yakamira yakadai so. Isusu kumusha kwedu ndekwaRusape. Okay. Kunonzi kwaChiduku. Alright. Yeah. So
takazvarwawo isusu mumba medu tiri 7. Okay. Musikana 1. All right. Yeah. Mugore ra 1994 amai nababa wakaparadzana. Okay. Tikazosara pamusha takugara nababa chete. Amai vakanga vaendawo kumusha kwavo. Okay. Kubva tagara 1997 ndo pakatangira dambudziko. Baba wakatanga kurwara asi kurwara kwavo kwakanga kusiri kurwara kwezvakawanda waingobuda mamota, rimwe rapora, poita wiki 2 weeks rimwe rabuda futi, saka waingobuda mamota. Okay. So mukoma wedu vanova ndo first born pamedu wakanga wawe kuno kuHarare, isu takakurira kumusha. Okay. Pawazwa dambudziko riri kusangana naMudhara ndopa wakati baba ngauye kuno kuti wadidi since dambudziko raramba richingodaro ngauye kuno ndiwaendesa kwaChiremba. Okay. Kubva waita urongwa baba vauya kuno kuHarare. Kubva waendeswa kwaChiremba namukoma, kubva warapiswa. Saka warapiswa wakabva watorikavha mamota aya achabuda. Saka wakazomboita 2-3 months wainawo kuno, wakataiwa kuti mudzokera tisaita ziva kuti ari kudzoka zvakare iri mamota kana kuti wambogara wachiona kuti adzoka here, wanyatsorikavha here. Hakubva waona kuti Mudhara wanenge waright. So kubva waita urongwa hwekuti baba wakazotangawo kurequesta kuti ndakuda kudzokera kumusha. All right. Kubva waita urongwa baba bva watotengera grocery neurongwa hwawo hwekuti waende kumusha. Kubva watoenda bva wanowaperekedza parengi pambara. Kubva watowakwidza bhazi kuti wakuenda kumusha. All right. Wakwidza bhazi kubva ngoma watodzokerawo zvokumba. Saka ngoma waishanda kuGranite side uko ndoko waishandira wachigara muMbare. Okay. Saka wakabva watotiwo musi iwoyo Mudhara waenda wakutoitawo life yawo. Yakanga iri nguva yekuti mafoni akanga asati anyanya kuwanda akanga achiri malandline nemacall box. Saka kuti ugare uri connected kumunhu kana kugare uchinzwa kumusha kuti baba wasvika here akanga ari mazuva etsamba. Sure. Yeah. So wakazoti next day wachitowaperekedza Mudhara nhasi kumabhazi. Mudhara wakwira bhazi watoenda kumusha. Next day mukoma wachienda kubasa wakashamisika wachisangana nababa pamhiri apo pekuti tikangoyambuka paMashweda apo takuenda paKelvin Corner. Area iyoyo handichaziva kuti ndepapicha pawakasangana naMudhara makuseni. Ko baba ndakakuperekedza ini zuro wanga wachitongori nechitsapo chegrocery rawo nemabhegi awo. Zvikanzi ndakazofunga kuti ndiende ndinoona muzukuru. Okay. Nezuro saka ndakazodzikira kumba kwemuzukuru ndokwandarara. Saka apa ndakutoenda ndakuenda kumba. Ndakutoenda kumabhazi. All right. Because wakatosangana nawe wachiita sauri kuuya kurengi. Mukoma bvati all right, it's fine because munhu akanga ine rudo nevazukuru wake. Yeah. So from there mukoma bvati it's fine. Vasara vagara. Saka kubva yakanga iri 1997 muna April ndo makaitika chiitiko ichocho. Saka takazogara kusvika kunana October. Okay. November. Mukoma ndopa wakatobva kuno kwakuti rega ndiende kumusha. Isusu takanga tisinawo communication namukoma kuti tizive kuti baba wakwidzwa bhazi watouya kumusha, takati ngori kumusha. Okay. So takatomirawo baba tiri kumusha. Mukoma wari kuti ndakwidzawo baba bhazi waenda kumusha. Kuzosvikira kunana October ikoko kuNovember mukoma bva wauya kumusha. Watosvika kumana muri sei. Tagara tatandara. Watozobvunza kuti ko Mudhara. Mudhara waenda kupi? Tikati patatu confusion ndopa yakatotangira. Tikati ko baba nditi ndimo nawo here. Wakauya kuHarare. Ndobva wati ayo kokwidza bhazi wakauya kunoko. Ndopa yakatotangira confusion. Saka from there mukoma wachidzoka kunoko bva wamboenda waenda paredhiyo wakatoshedzerwa paredhiyo.
asi hapana chatakakwanisa kuwana. Bva pamboita nguva iwo mukoma vari kuno kuHarare wachimboti wakasangana nemunhu wekumusha kuti kweyo ndakanzwa uchitsvaga baba wako paredhiyo. Ndakambosangana nawo kuEpworth. Ndakambosangana nawo kuChitungwiza. Wasangana neumwe munhu baba wako ndakambosangana nawo kuChitungwiza. Ndakambosangana nawo kupi. So 1998 amai wawo gogo wedu wakazvara baba ndipo wakashayawo 1998. Ende ipapo tatakatasira kuti baba pawachanzwa message yekuti mai wawo wakashaya wanouya aida hapana. Kusvikirawo inini ndakazouyawo kuHarare 1998 iyoyo. Tasvika namukoma paya takambotanga kubatana tichimbotenderera tichitsvaga tikanzwa kuti wambowanikwa kwakati kuEpworth toenda area yataurwa iya tonotenderera tichibvunza tikanzwa kuti kuChitungwiza toenda tonotenderera tichibvunza aida hapana. Saka kuzobva ipapo 1999 1990 kusvikira munombotanga muchimhanya muine shungu muchimhanya madai kuzosvikira paya tanyazoona kuti ezvino zvapaisina munhu achambotaura zvokuti asangana nawo kwakati amboona kwakati tashaya manje kutodii. So kuzobva ipapo takazotangawo kuti mumaprofita muchivanhu munanani wese wanenge wachizviita wanzi wemwoyo wemweya takazama zvese hapana chakabuda. Waingotaura nhoroondo, vamwe vachiti tiri kuona wakapondwa, vamwe vachiti wapenywa neimwe mhuri, vamwe vachiti wakapondwa wakanzi. Saka takapedza tatova neconfusion futi newanzi wemweya waya. Kuzongowa kutaura mastatements akasiyana siyana, uyataura zvako. Kusvikira paya ndo patawe. Kubva ipapo kusvika izvozvi tazama zvese asi hapana chiri kubuda. Hapana. So ndine nhoroondo yandandasirira kumashure kwamai wedu wasati watomboroorwa. Takanzwa nhoroondo yekuti baba kubhohera wakamboroora umwe mukadzi akanga ari wekubhohera here. Anonzi akatoitawo wana 2. Dzimwe nguva pamwe vana vamwe vari kutotambudzikawo, vari kutotadza kuziva kuti dzinza ravo riri kupi, vamwe wavo vari kupi, chii chakazoitika nababa wavo. Saka kana vari kutinzwawo dzimwe nguva vanogona kubatsirikawo, pamwe baba ndoko wakadzokera, you never know. Kana iwo pamwe vari kutotambudzikawo kuti vanotangira papi. Saka baba wedu isusu wainzi Divas Chinyama. Muyera Mofu. Ko mama wenyu zita ramama? Mama vanonzi Ana Chinyama. Wanoshandisa senimu kwababa? Chitupa chavo I think ndezvekudhara zvongoti vanhu vakaroorana waivongo ita sezviri kuitwa mazuva ano zvemuchato izvo munhu anobva angochinja senimu. Kudhara I think zvakanga zvitongori oto here kana chiyanisozva zvaifamba sei, asi vanoshandisa senimu yedu. So avo wekubhohera vana avo panonzi wakaita mwana ainzi Take Sure neumwe zita rekuti Take Sure iroro ndo rakazotera rikazotumidzwa futi pane uyu anonzi Take Sure. Kureva kuti wanga waine ndangariro dzemwana uyu Take Sure Chinyama. Then pano umwe wacho musikana ainzi anonzi Rozina. Rozina ndo rakanga riri zita rambuya wedu wakazvara baba. Ndo mazita evana vanonzi wakaitwa nababa First Family. Amai wedu asati wawanikwa. So dzimwe nguva pamwe vari kutoshaya kuti vanogona kusanganawo pasocial media ipapo wakawanawo pekutangira. Then kana kuine kwawakaenda baba, ndingangopedzisa ndichiti wamwe wozotsanangurawo. Kana kuine kwavari wapenyu, kana kuti kuine kwawakanoita mhuri, mhuri yacho kana vaiziva zita rababa wavo kuti Divas Chinyama Muyera Mofu aibva kwarisapi, vanogona kubatsirikawo wakatangawo pamwe wane information, pamwe wakafira ikoko wakatowigwa ikoko. Ndizvozvo you never know kuti zvii zvakaitika. Wangatibatsirawo kuti munhu wamuri kutsvaga uyu ndibaba wedu. Then totangira ipapo isu tingafarawo zvakare kusanganawo nehama dzedu idzodzo vanenge vari vanin'ina wedu kana hanzvadzi dzedu. Haisi mhosva vanenge vakangozvarwawo sesu tingatofarewo kana kwakaitika zvakadaro izvozvo, kana wakawawigwa ikoko nesuwo
ndingafarawo kuziva kuti baba wakawigwa apa. Yeah, sure. Yeah. Saka wanga kwanise kuzoitawo follow up kana wakatinzwawo. Then totangira ipapo. Alright. Asi kana wakangotsakatika kana wakambopedzisira kuwaona chero gore ripi kuti ndakambopedzisira kuwaona kwakati dzimwe nguva tinganotsvaga ikoko tikawana information kuti baba wakambogara kunongo kana kuti wakazobvapo ndokutotanga trace yacho because kutaura chokwadi tazama zvese hapana zvazviri kushanda chokwadi. Yeah, ndingangoti kana paine zvandajamba. Alright. Awa ndimukoma wangu kumuningiri. Kune uyo ari kuziva kuti ane munhu akashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira, mazvita. Ya, ini ndinoitwa Temba Chinyama. Ya, dambudziko ratinaro idambudziko guru. Kusvika patasvika panapa ma-ages edu. Tazama zvakawanda sezvekutaurwa nemunin'ina wangu. Asi pakubarwa kwatakaitwa isusu. Nganditaure mazita kubva kufirstborn. Pana Tawanda Chinyama, ndo firstborn. Ndo kwakauya baba vachirapwa panguva yavakarwara. Vari kuno kuHarare. Kwaita secondborn ndi Jennifer Chinyama, anova hanzvadzi yedu iri yega. Kozotevera inini. Ndateerera inini kunozouya mukomana inova ndiye mutedzeri wangu ari kubva kutsanangura. Mashure make muna Tendai Chinyama. Tendai Chinyama. Mashure maTendai muna Tekshua Chinyama. Anova akagara paside penyu. Mumashure maTekshua muna Taurai. Taurai Chinyama. Takazvarwa takadaro. Saka ndiri kuti imhuri takazongoyarukawo tisisina baba. Asi mai wako asi wangu wakaseparate. Vari kumushawo kwawo. Asi ndinongoti mhuri yeZimbabwe sora ndangeda kukuchingamidzai. Asi ndinoti tinokumbira rubatsiro. Tazama zvakawanda, mari dzakabuda. Kubva kumaprofita nedzinyanga iwanonzwa mweya wese. Hapana dambudziko betsero ratakawana kubva pachiitiko ichochi. Asi tinotarisira kuti sezvatadai mukoma Tichman zvavari padhuze pedu zvatakushanda nawo kudai, tinogona kuwana result iri nani. Kana tinogona kunzwawo mbutanga kunzwa mafunga ekuti tizive kuti baba wedu wachiri kuherwa penyu kana kuti wakatsakatikira papi. Izvozvo zvakatikoshera semhuri. Newese mhuri dzataurwa idzi kubva kune first family, kuna na Tekshua first family, firstborn, first family. Vari kunzi wanga vari kuBhowera. Tinoti kana kuri kuti muri kutinzwa, imwe futi advantage inogona kuvapo yekuti tibatane tiziwane. Kune kwawakaenda baba kana kuti wakanoroora ikoko, imwe futi advantage yekuti tiziwane kana kuti wariko muchinawo kana kuti wakatsakatika. Zvakatikoshera isu semhuri kuti tinge tichiziwana, tiziwane. Pane zvinogona kunetsa. Munoziva misha ine matare. Misha kuti unzi musha kuziwana
unoda kuziva kuti wakabva kupi, mudzi wedzinza renyu uri kupi. Zvinhu zvakatikoshera isusu semhuri. Saka kwamuri futi tinofanira kuti zvikukosheri kuti tinge tichiziwana tichibatanidzwa namukoma Tishman. Saizvozvi ndinotenda hangu muri Zimbabwe. Aiwa ichokwadi, aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. So ndisati ndabvunza hangu chimwe zvandida kubvunza mune zvekutaura irako. Handina zvizhinji. Okay. Ndingangode kuti zvataurwa nevarume ava handina chekuwedzera kana kutapudza. Alright. Tingowanyatsorowa nemo. Alright. Yeah, saka tinongotendawo kuti dai zvabuditsa results. Aiwa tinotenda Mwari. Sorry, ndikubatewo muromo. Vanhu vangashayiwa kuti mufananidzo uyu ndo mufananidzo wababa wedu, iyi picture yababa wedu. Ndivava vari papicture ava. I think apa wakanga wachiriwo chidiki zvavo, asi ndo picture yatakasara kuti nayo iyoyo. Ichokwadi. Patakaona kuti baba tatambura hatikuwawana kwacho hatikuwawana. Takatozoti muchembere. Hamungatambure musha wenyu uripo. Dzokai pamusha. Okay. Saka amai wedu ezvinezvi ndo watogara pamusha. Watova nemakore ndofunga 2000 is it 99 2000 ikoko? 2000. Patakaona kuti taita makore matatu mana mudhara tikaona kuti musha ungaparare because tese tatakuita zvokutsvagawo mabasa nekudii. Tikati muchembere musha wenyu unoparara dzokai pamusha. Munhu wamakasiyana naye ndibaba wasiri kuwanika panzvimbo. Saka isusu hatina kunge takasiyana nemi, dzoka yenyu pamba. Aiwa makaita chinhu chakanaka. Alright, ngatichimbodzokai kumashure. Baba waita basa rei kubva wachiri mukomana wari zerai? Waita basa rei? Isusu pa first family nekuzosvika pabarwe second family yedu isusu. Baba pane nguva yakamboenda kuenera. I think kadhi rinofanirwa riri rekuchi wakatotorerwa vari kuenera kunova kuSouth Africa. Ndokwawakambonobata mabasa emaoko wachine first family. So isusu wadzoka tichiyaruka nawo ndichiri kurememba kuti baba waiva nechipo chekutowaka. Wakawaka midhuri yakati wandei, even kumusha, even macompanies kwamutare uko. Kana muno muHarare. Ndiri kutorememba ini ndaitombonookanya dhaka ndinawo. Tichitomboenda kumusha vachitonowaka. Yaiva nyanzvi, even stonework chai. Vairowa zvekuti waitoona kuti apa pabatwa basa. Saka ndo basa ravo ravaispecialize naro, tinotaura zvebuilding. Alright, aiwa tinotenda. Alright. Pandoda kunzwisisa ndepekuti baba zita rawo tinoda kuti tirambe tikiritaura. Mati vanonzani? Divas Chinyama. Muri kuti mimi baba pawakauya kuno kuHarare vachirapwa, wenge wasina kana rimwe dambudziko rekuti kana kuti wanorwara njere kana kuti dambudziko iroro makamborinzwa? Pasina dambudziko rakadaro. Patina bvira tanzwa dambudziko rakadaro nekuti baba chakatanga kuwarwadza ndo mamota yayo akatanga ngobuda. Saka isusu sevana tatichiri vadiki, I think nini wakatobva kumusha pacho wakabva ndandiri form 1. Wakutora kuti wadika wanga tori uye grade 7 uye amene utanga tichi because isusu tatakabarwa takaita yenga iri gore mwana kumozwa kudhara waibara waizvara vesazisa kuzvara tukuita vana baba vemazuva ano isusu vekuti tinolimitwa family planning tichachi waibarwa wana. Sasa muri kuona paine mukono yakasvika kudai, vamwe watoripo panapo. Tichiri kutenda, totenda Mwari nemudzimu kuti tese tichiripo, tichiri vapenyu. Saka ndinoimba kuti zvatataura panapa zvinogona kuti tikomborerwe pakuti tizive kuti baba vari papa. Ichokwadi. Alright. Saka panguva iyoyo baba ava wenge vaine here vanin'ina kana vakoma wamunoziva imimi? Munin'ina wakaberekwa vari 2 mbamavo. Paiva naDavid Chinyama. Andika David Chinyama wanova baba mudiki. Asi wakashayika 2004 handichazivi gore racho ndiva but inofanira kuti 2004. Baba mudiki wakashayika. Washayika wakatoshayikawo pasati pane gwanza rekuti titsvage kuti tingawaite sei. Wakatongosiyawo situation yakadaro. Mudzimara isuwana takazongoita take over kuti ngatingorambe tichitsvaga saizvozvi. Baba mudiki wakazorora takawaratidza. Panandoda kuti correcte. Wakaberekwa wari 2 wakomana, mumba mune wasikana 10. Iwo ndo wakanga wari wakomana 2.
Alright, asi wasikana wengu ari 10. Wanga wari 10 mumba mangu. Wa 10 wasikana ne2 wakomana kuita 12. Yeah. Okay. Saka papa chini wamwe wacho wachiripo here pane wamwe munoziva here? Wanatete waripo 200. Wasara 2. Wasara 2 wamwe so wakashayika. Okay. Alright. Saka baba wedu watawa watsakatika kudai. Hapana wataura information yesu wakati hapana patakazombonzwa taingonzwa kuti kuepo chitungwiza ma first days asi zvakabva zvazongoti zi hapana munhu achambotaura kuti ndambosangana nawo kupi kana kudii. Okay. Asi mimi wose wana pane here pfungwa dzamakafunga kuti zvichida pamwe baba wedu wakapondwa kana kuti baba wedu wakadai, imimi kufunga kwenyu wose wana maifunga kuti baba wakaita sei kutsakatika kwawo muchizvifungawo pamunenge muri mimi? Zvazvinoita kana tichikura mudzimuri sewana pamwe pacho pfungwa yedu tanga kuuya takafunga kuti wakapondwa. Pamwe pacho totarisa kuti zvacho zvawakaita izvozvo zviri normal here kuti munhu mukuru akaita seizvozvo yarutsa anongotetereka. Tetakuda kuti tifungewo kuti pamwe imwe yachi yechini kuti pane mweya inosundaidzwa nevapenyu kuti mumwe munhu anogona kutongorwadziwa nemunhu yangu asina chainacho zvinoitika izvo mupenyu mudzimuri. Saka sevana isi takangomira pakuti hatina izvozvo chatinokwanisa kupinpointa kana kuti zvakati asi mufungo yedu sevana chete. Aiwa ndinotenda asi tikunyatsa kuona kuti zvedu zvaitika zvane nguva zvikunyatsa kuratidza kuti imimi pachenyu sevana hazvisi kukuonesai rugare, zviri kutokushayisai rugare kuti koiwo baba wedu wanobva waita kuenda kwakadaro zvakambofamba sei? Aiwa hazvina mhosva. Ko mama wachitsanangurawo waitawo kudii pamusoro penyayo muchivaudzawo kuti ndo zvakaitika baba wakangoenda? Muchembere tinotombobatsirana chero mukufamba kwatoita tichimbotsvaka muchembere tinenge tinawo. Wanotoisawo effort chaizvo vachitibatsira dzimwe nguva wanotobatikanawo chaizvo zvokuti pamusha ipapo wanotori nezvimwe zvinhu zvavanoti izvi musapwanye izvi ndezvemurume wangu ndobva ndoonerawo murume wangu ipapo ichi chakati ichi. Saka munhu anotobatikanawo nesituation zvokuti dzimwe nguva kazhinji patinofamba tiri takumboenda kumupostori uyu takumboenda kuchivanhu takuenda kupi wanenge wainesu wanotipa full support kubva pekutanga kusvika pari zvino izvi. Aiwa tinotenda. So tinovimba kuti mhuri yeZimbabwe vari kutinzwa hurukurese yatiri kuita iyoyi kana pachinge paine vanoziva mati ndiani zita? Divas Chinyama. Pachiduku, Rusape Chiduku. Divas Chinyama aibva kwa Chiduku kwa Rusape uko. Alright. Kana pachinge paine vanokwanisa kunge vachiziva vanogona kutibatsira uye zvakare mataura mukati pane mhuri yawakatanga kuita mati wayengu vari kwa Murambinda? Amai vacho ivavo vakanga vari kubwera. Asi vanonzi vakatombotorwa vakauya kuzogara kumusha kwedu pamusha ipapo. Asi pawakazosiyana naMudhara wakadzokera nevana. Wakabva wadzokera kumba kwavo nevana 2 ivavo. Alright. Zita ravo muri kuriziya? Zita muchaziya asi vana ndo vatakanzwa kuti kuna Tekshua naRosina. Zvekare pane Mudhara anga ine nickname yekuti Mutobvu. Pamwe anogona kunge akazonosvikawo kwaakanoraramirawo vamwe vanenge vakangonzwawo vachinzi Mutobvu. Dzimwe nguva imwe surname handizoti surname here kana kuti yakanga iri nickname redu sefamily rekuti Madzvimbo. Dzimwe nguva vanogona kunge vakanomentionawo something zviri. Mudhara vakanzi Mutobvu nenyaya yekuti munhu akanga ari very flexible, munhu akanga ari soft, anga asingaite zvekunetsana nevanhu, munhu aisocialize, munhu aifara zvemashuwa chaizvo zvekuti ukanzwa anoti akambonetsana naMudhara, isusu kukura kwedu hatina munhu watakambonzwa kuti akanetsana nawo.
Alright. Munhu wekuti aizama nepaanogona ndosaka wakazonzi mutopo because ukangodai ndo pakazobva uyu ndimutopo chaicho. Alright. Aiwa tinotenda kwacho waikumbozonzi Bhoroza, sekuru wedu ndo wainzi Bhoroza, but unoona manikine manopedzera ngonzi ndewe kwa Bhoroza yakutoita ungeseni. Saka all those names munguva pamwe zvinogona kutibatsira zvakambonomenjeneka kwawakambonoraramira kana anywhere else. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. So handifunge kuti pane chimwe chinhu chamunogona kunge masiya. Ameno kana paine zvimwe zvamuri kufungidzira kuti pane imwe information inogona kutibatsira yamasiya. I think information yatinogona kuweka indiyenyu yatichakupai nhamba dzedu. Nhamba ndo pandaida kuzotobvunza kuti dzakasununguka ndedzani dzatinogona kuti kana pane vanoda kutibatsira vanogona kushandisa nhamba idzodzo. Isusu kana pane vanenge vatibata tinenge tichingobatsirana tichienda. Munoshandisa dzemunin'ina wangu Tonderai Chinyama. Idzodzo dzakakosha, idzodzo dziri nyore futi kubata. Alright. Aiwa tinotenda. Right. Muri yeZimbabwe hanzi mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti itandirwe imbwa. Ndoshona munoiziva kashona. Mukaona utauyawo kudai kutaura kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge sina kumira zvakanaka zvatinoda kuti tibatsirwe. Kana pachinge paine anoziva zita matani? Divas Chinyama. Divas Chinyama yabva kwaRisape kwa Chiduku uko. Saka ndofunga muri kuona ndakagara nemhuri yavo pano vari kutsanangura kuti baba wakangoenda zvekuti hatisi kuziva kuti baba wakafamba sei. Kuti titi wakapondwa here hatina ruzivo, titi wakashayika here, wakandoita imwe mhuri here hatina ruzivo. Saka kana pachinge paine anozivawo munhu anonzi Diva Chinyama, Divas Chinyama, tinokumbirawo nemwoyo unoda kuti munogona ngotipawo information zvichida pamwe wakandoitawo imwe mhuri. Kana paine mhuri yaDivas Chinyama isiri imwe yandakagara nayo pano, tibatei. Tibatsirane. Tine imwe mhuri iri pano, ndofunga muri kuona panana mukoma, panana mhuri chaiyo paite varume chaivo wakasvika vari kuratidza kuti wakamwa mukaka wakadini, wakaguta. Saka thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai, tinovimba nemi uye ngatibatsiranei kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka. So makasununguka kuti pa nhamba dziya 0772 quad 7 57. Alright, dzidzo kuru dzefu 0772 777 757. Ndingotaura neumwe mutauro wekuti umwe munhu ukamuti quad 7 anotadza kuzoti uri kurevei. Saka iti 0772 777 757 kana kuti 0772 quad 7 57. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru. So handizivi mune mamashoko enyu ekugumisira here tisati tabva? Mashoko angu ndekuti amai vanogara vachidemba misi nenguva kuti nekugara kwandaita izvozvi pamusha nekugara wandanawo zvichibukidza nemimhuri yatakabereka ezvinhu zvindakuti kamafurutsu ndega asi baba wenyu hawapo, zvinhu zvinowanetsa zvakanyanya, zvinhu zvinovashungurudza misi nenguva. Saka dai tabatsirikawo. Ichokwadi. Aiwa tinotenda. Thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai. Ndo nyaya yatinge tiinayo zuva ranhasi. Ngatibatsiranei, ticharamba tichisangana nevarume ivava kusvikawo taona kuti zvakamira sei. Dai zvaigona ndaigona kuzomborasikirawo kwaRisape ikoko, ndomboitawo hurukurona mama tombonzwa kuti zvakamira sei, asi hazvina mhosva, tinoramba tichingokupai update. Kana imi makwanisawo kunzwa Divas Chinyama ndizvoka? Yes. Tibatsirei. Kana kuine vamwe vana vake please tiri kuti tibatei, tibatsirane. So thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera mazvita. Right, mhuri yeZimbabwe, makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri zita. Ndinonzi DJ T1, atiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai. Pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake, muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa
pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira, mazvita.